The top brass of the military has declared war if President Emerson Mnangagwa extends his term of office beyond 2028. Sanipenda mashoko ataona kuti aiwa vakomana vemilitary vati aiwa zvina ndisingatokonzeresa hondo. Panapa information yandiri kupa iri kubva mubepa reNews Hawks ramuziva kuti aiwa vakomana vanofambira nhau. It's not like tingotaura nyaya dzemanyepo kana ngano. Sanapenda mashoko anobuda chinyogwa panapa tiri kunoti aiwa zvinonzi military yajamuka. Not subscribe or like or turn on the bell icon. TV nanyora vachiti this bold move is being backed up by top-ranking military officials and war veterans who played a key role in the 2017 coup that ousted the late President Robert Mugabe. This military leadership is determined to ensure Vice President Constantino Chiwenga succeeds Mnangagwa in line with the 2017 power-sharing agreement. Tensions are rising as calls for Mnangagwa loyalists intensify, pushing for the president to secure another term. Mnangagwa's overzealous supporters are reportedly preparing to use the party's upcoming elective congress as a battleground. Mnangagwa's overzealous, he floated the idea of rallying behind Women's League leader Mabel Chinomona to thwart Chiwenga's bid for power. The stage is set for a high-stakes political showdown with the future of ZANU-PF's leadership hanging in the balance. Domashwa tikuna kuti aiwa panapa takuona kuti the ruling party ZANU-PF angova mamvemve oga oga. Panapa vari kuda kusabotage VP Chiwenga because it's not like kuti vanhu ava they don't want change. Tonyatsoona kuti this military change iri kuida anditika, but they are saying kuti panapa we cannot kuti tingangoita tingengweza the opposition, but vari kuda kungoita zvinhu zviri inland kuti aiwa makambo agireya muchiti imimi mwachatonga for some term and then abva muopinda, but takaona for the first term aiwa zvinhu zvakadeuka. Panapa pa second term vakuti hatidi kuti zvakaitika pa first term aiwa zviitike zvekare. Takuda kuti Chiwenga pakurana kwavakaita achipindawo. Noda kuti they are now tired, they are thinking kuti maybe zvingava nani kana vachinge vaona kuti aiwa Idi Mnangagwa haasisipo asucceeda Chiwenga. Kuti zemafungiro enyu munoti kudii pamusoro pe this military involvement panao the succession. Pena comment section medu musana subscribe or like or turn on the bell icon.